Gaburana ndechepa ugama takazunganidzwa neropa togamuchidzana. Ah, ko ndimwi sekuru? Ndini? Yevo izve nhai Ndiri sekuru. kutoya kumba kwako ndipi? Ah, ndinoda kubuda, ndinoda kumboenda kumusoro kukuseke 7. Ini ndoda kutoita pamusangano pachibhorani apa. Asi nhau yanda ndavuya nayo mashiti yekuti ndandichida kuti umbondipa dzimwe fishi dzichipwe. Hai zve nhai sekuru, ndogokupa izve dzimwe fishi dzei imwi musati mabhadhara zvechimwe chipereti cha. Omwo zvendoziva chikwereti nacho. Ndaramba ko chinhu chakavuraya ani? Inga makati munouya nemari nezuro manheru izve zvikwaedza. Chiwa mwana wa Jaravasi. Eh. Zvokuti unganditi inini handikwanisi kukwereta dzimwe hove nekuti ndakambokwereta dzimwe. Handioni zvichashanda mwanangu. Nei zve nhai sekuru? Nekuti kana bambo vako chaivo munhu wekuti dai inini ndisipo iwe usipo. Ko zvino nhai sekuru, kana inini kati ndakauya kudhorobha kuzochengeta imwe hama, ko vana ndovadzidzisa nei? Vana vanodyei vazukuru venyu kutaura ava? kuti dai waizviziva kuti dai ndisipo ini ungadai usipo iwe. Haiwa sekuru, Unoziva kuti bambo hazvinzaroka bambo zvinhu vako hazvinzaroka. mira ndimbokuudza nhau iri pana Jaravaza yausingazivi mwana muduku ndoziva kuti bambo vako iwe unoziva kuti vanga vasingagoni kana kuti baby zvipfura. Saka ndingu mai vanyengera mabhebhi. Asi, unofunga kuti mai vako vakauya nei? Handini ndini ndakaita kuti mai vako vauye. Ah, Unoziva kuti muchiona Jaravaza mira 19 19 ah, 19 1957 Eh. ndisangana naJaravaza mazuva akazodzingwa paMikurusi Hotel apo ichiri Salisbury. Eh. Abikira varungu mazaya nemuto. Eh. Akadzingwa pabasa. Eh. Ndini ndakazomupinza kuti anoshandira murungu waaishandira uku achibvisa ningirikini tsvina yembwa kuningirikini uko kuzasi uko tapfuura pachikoro pamuzukuru waMakorori paya paningirikini pane chimisheni chikoro ichi. Asi hai zve nhai sekuru, Saka imi bambo vako, mira, makutokanganisa mira, zvenyu. mwana waJaravasi. Eh. Hatina uya uzorwa. Eh. Nokuti hauna paunofa wakarwa neni, ndiri muveteran handingavhunduki mwana mudiki wakaita sei ndakambosvetuka zvimbambaira. Hongo. Nhau yandiri kuda kutaura ndeyokuti kudai ndandisipo ungadai usipo. Saka unofanira kundionawo semunhu mukuru andinozwa. Hongo. Ehe, saka ndo randiri kuti chini pafish ndombonobika ndozokuona mari yangu yeoveteran inopinda mai manje hapana chekumanyira. Hai zve nhai sekuru, inini fish handikupii. Fish ndinokupai kana imatanga mauya nechi nemari yangu. Zvekuti imwi muri Unoziva ndatoona sekuru dambudziko pariri. zveukama hwedu, zvekuti Dambudziko pariri ende ndatopaona. zvekuzotaura zveumbavha hwabambo wangu ndozvineiko izvozvo? Dambudziko pariri ndatopaona kare. Ndepapi? Gave rinobva kumashuriro. Kuzungaira kwakaita bambo wako nokuzungaira kwakaita mai vako. Unoziva kuti mai vako vaida zvinhu zvisingaiti zvekuti dai ndanga ndisina kutodhingiriki kutozoita kuti vadzikame nguva vangadai hameno kuti vakaita nhingirikini vakaita kunge manje avaya hure rekujeri. Vangu vari nani mai izvezvi vakadzikama sekuru. Imwi izvezvi zvamunomadungira mapiritsi muchimukira kuenda kunotora Zvekudungira mapiritsi mapiritsi zvabva. Ii, nhai sekuru. Saka ini zvamai vangu zvechihure chamai vangu ndozvinei? Ko Imi mai ndimi vako- makanga mai vako musiri vangu hure. vajoki zvatoziva Ndimi tose. makanga musiri hure. Mai vako vangu vajoki Hamuna zvatoziva kubva tose. here maakunosengwa kwangundi uko maakuuya muchipusikwa madhodhi. Zvochihure changu zvabvepi? Eh, zvabva ka pana amai vangu kaipapo nepamusaka pehove here nhai sekuru? Nepamusaka Usandijairira pehove. iwe mwana waJaravaza. Aiwa zve nhai sekuru, saka tochicheka kaukama nekuda kwehove. Zvikuru zvekuti ndikakuweya kudai so. Eh. Hauremi. Aiwa imi mufanirwa kuti zvamakaitirana Uri imimi pasi petsoka nasahwira dzangu. wenyu Handinozwa. hazvinei nesu nhai sekuru. Ko isu zvinotibata papi? Ndandikuda Ende pahove apa isu tiri kutsvaga Ndaresva mari. handirambi. Eh. Asi ndaida ngokuonesa kuti bambo vako vanga vakazungaira vakakoniwa kuti tsviyo mai vako ndikatozopinda ndirini kuti vadiwe namai vako. Musi uno Ndo zvakakupai ka kuti muzorwara izvezvi zvimumwe mapiritsi nekuda kwekungotevererana muchiti Ndaihura sisi, newe. muchiti muri kunyengera mabhebhi asi makanga muchitovata navo. Ndaihura newe. Eh, makanga muchihura navo. Iwe mwana Pane waJaravaza muri kuti iwe. mai vangu ihure. Hani makanga muchihura mese. Zvinozikamwa kamai vako iwe. Asi kamaihura mese zvenhai sekuru. Nani? Naivo mai vangu. Mai vako ndaigohura navo ndingahura. Izvezvi hazvishamisi kutoti pavana vese vari pamba pedu pamwe pane wenyu. Waka, alright, chirega ndinde kumusangano. Eh, ndai fambai muende, ndiregaiwo ndiende kwandinoenda. Asi ukatodza chihure china mai vako iwe, ushatinetsa. Hai, zivai zvekumwa mapiritsi makanyarara ndo hako kupengesai vuruzha. Handichadi Akapinda kuhwa mumusoro. nyaya yemapiritsi unozwa. Eh, akapinda mumusoro. Chokwadi chinorwadza sekuru.